Kanaka chaizvo vanhu vakatambira chamaku wangu nemaoko mairi nemoyo. Alright. And icho chamaku wangu chacho from the time waka release up to the time wakaenda local, how far the response kumafans? Respond so far right because zviri kurelate neupenyu watiri kurarama. Saka umwe nomwe ari kungowana song yake, umwe akati ndoda faith, umwe akati ndofarira kuti ndiani, umwe nomwe ari kukwanisa kunhonga yake ipapo. And I understand that you une collaboration na Mdara Tuku on the album. How was it? How was the experience working na Mdara Mtukudzi? Ngangoti ndokukomborerwa kwakanyanyisa chaizvo kushanda na Baba Mtukudzi because ndaisambofunga kuti ndichakwanisa kusvika pakudaro. Asi hatina makore akawanda tichiita music but takwanisa kuonekwa nana Baba Tuku tikatoimbonawo kuti kana vabereki vedu vandofarira kuti mwana wangu aimba na Baba Mtukudzi. And song yatakaita iri tikangoti tatakaita kudhara bari kubva pakaiswa mavhokals aBaba Mtukudzi nema-ideas avo avakatiwedzera song yakwanisa kunyatsosumuka yaane bonzo yaane simba. And I understand that per weekend, but this coming weekend we're going to South again for another show. So why is it like Zubita yange urikuwa ma shows akawanda ekunze than muno local? Muprofita anogamuchirwa munzvimbo isiri yokwake. But unati Jesu kwake chaiko akatemwa nematombo akatodzingwa but haana kumira kufambisa shoko. Saka tongoti world yese vanhu vese vakaitwa naMwari. Saka tese tiri munhu one, red, white, pink, black, munhu wese munhu one. Saka ndinoona kunge zvakanaka kuti tishare zvatinazvo kuvanhu vakasiyana siyana, maZimbabweans nemamwe marudzi akasiyana siyana. Because vese vada kutonzwawo message iyoyo. Munhu wese ada kutonzwa udzi usakanganwa mai. Munhu wese ada kutonzwa udzi usakande mapfumo pasi. Shanda nesimba. And in terms of videos, pana chamaku wangu, ma videos mangani we can expect from it? So far pani ma videos. Aripo tamboita akati wandei. Tashanda nemaproducers akaita sana Bezo Maku, Drift Entertainment, Naxo, Simba G. Vanhu vatashanda navo papapo kuita mavideos pachamaku wangu. But so far zviri kunakidza. Zviro zvacho zviri kuhamba. Anhu acho ari kuzhamba. And people have been asking why 22 songs per album. Vamwe vachiti wadi kusplita, maybe vanotaka kana 3 mamwe ma-album. Why 22 songs? Kangoona kunge nguva yatiri kurarama inoyi yasiyana neimwe nguva yatandiri. Saka kana maitiro atofana kuita anenge akatosiyana nemaitiro ataimboita. A lot has been happening, a lot has been said, so we also have a lot to say. Saka titori nemasongo akawanda takatobvisa mamwe paningi ende isi tongobhiliva kuti tinobva kuna Mwari zvakangofanana nemweya wekufema. Hapana musi waunombonzi nhasi tanonoka kubudisa bhosi toda kuseveredza, hakuna. Kungoroerera bhora mberi. Masongs akawanda ende ese ukateerera unotozoona kuti zveshuwa bhaibheri nemapeji akawandisa but ese ane chirevo. And music iri kuwanikwa kupi? Music chamaku wangu iri kuwanikwa kupi? Chamaku wangu rakuwanikwa pa-iTunes. Kungoti kungonyora ngoti Tocky Vibes. Chamaku wangu rakuwanikwa pa-iTunes. Ende vanenge vada kutibata kana pa-Instagram official Tocky Vibes, Twitter Tocky Vibes, Tocky Vibes ZW.Twitter, official Tocky Vibes Instagram, Facebook Tocky Vibes. Ngutasa page inana kwanda lele. Zino page achakawandisa. Aiwa nice one. Toda kungotenda vanhu vese vari kutsigira kwata zonge and go around music. Tichingoti rambai makadaro. Nziyo dzemoyo. Music to uplift souls. Music yakuti itiyambuse mumatambudziko atinawo muupenyu. Music inotipa direction kuti tofana kurarama sei zvinodiwa naMwari. Bless up.